indatanga kuona mhomzi ichirara pachitorwa nyaya yacho bva ndatoziva kuti mahwana because kuona MP akurara muparliament ka ari kutya kutaura kuti anozonzi vanhu vakamuvhotera imi hamusi kutimirira zvakakwana, so it's better kuti ati pakataura nyaya yacho ina ndakarara kuti kana akubvunzwa nevanhu ka anotati aiwa tinokumira mumusha ina ndachandiri kuziva. So muri Zimbabwe nyaya iri kunetsa pana penyaya yedhata ranetsa ai kumaparliament uko amene kuti chii chinenge chichirongwa ikoko. So panapa ndiri kuona panapa panonzi the cost of data in Zimbabwe is one of the cheapest in the region. The only problem is people have low disposal income which makes the data seem expensive, said Potras director. No matter azvita but inini ndakada kutarisa nyaya iyi ma1 because ndiri kuona futi panapa hope wechimwana achicriticize nyaya iyi achinyora kuti Dr. Gift Machengete is not a fool, he is a man with a PhD, a former director of CIO and a university lecturer. I don't know why he would be so ignorant of regional data prices when he heads Potras. It is mind-blowing. No, zvangabuda wachitaura upo chimwono panyaya iyi. Inini manje obva yakwandiri semunhu wangategwa naona chinzi todaunzwa kuti iwo uri kuti kudii panyaya yacho. Nyaya iri kudetsa ndekudai so data unogona unga riri kuita mari iri kuningiririkana harisi kudhura. It's fine but atiso compare nedzimwe nyika dzakabudirira kudhara palevel remuZimbabwe munomu data rinenge richidhura palevel revanhu vemuZimbabwe because iwe haungati ningirikini zvinhu zviri kutengeswa kuna Bond Mashe unozvida unozvitengesa kumaruzevha chinotengwa nani vanoiona mari yacho but vanoziva kunozvitengesera kuti vanhu vanenge vari kunana ningirikini ikoko kumakambani mamambaya vanounderstanda kuti kusaidi kunogara vanhu ikoko vanhu vaikoko vanowana saka zvinokwanisa kutengeseka ikoko wabata yandiri kukudza ndo nyaya iri kuitika panapa data saka ndo paunozoona pepe vanhu vachinzi kana imimi vanhu since population yemuZimbabwe ito yakawanda iri kutambura zvino vanongombovhotera vanotambura vanogara vanounderstanda situation iri kuitika mumaghettos kumachinchi voenda vanoshanda mabasa iwo because uyo anenge akutaura palevel rekwaanenge achigara ikoko kwamene kunana Borodo chichichichi Mount Pleasant chichichichi wazvona so anenge achitaura according nelevel revanhu veikoko vanotomuunderstanda ende ndo zvinhu zvanoziva but kuti azonyatsokunzwisisa zvinhu zviri kusangana nemapoor masses emuZimbabwe ndo nyaya inenge yakunetsa manje ndosoka uchizoona munhu anozosvika anenge akunzi ko inda uchitaura zvakadaro anenge akuti kunge munhu asina kukwana for sure but inini chandoziva ka information kazhinji I don't think kuti munhu anenge anyatsobva kumba kwake akanyatsoningira but I'm sure inenge ine information yekuti munhu angonyoronze ndaanotaura zvisinzi uri wemukuru ndo maonero andozviita inyaya muri Zimbabwe.